akatotaura ndakatora vana vandikaenda navo bhosi kune munhu anenge achida kupota achirara nevana vachona anokuita sei anogara kuHighfields. Ukabva wapo ichipo wakavasiya vana akupa mari ende vabereki vachona pataitaura navo inini sevanhu vanogara munzvimbo mendogara vaiti mwana uyu akambobatwa akamboita zvechingochani ari mudiki kudaro. Hello, salibonani makadini. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahachi. Tiri kusangana zvekare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Nhasi tiri kuWaterfalls Retreat uko kwatiri kutevera nyaya ikusekuleta pasocial media. Nyaya mukomana ane 12 years anonzi Billy ari kunzi akabavana achivaendesa kumabhinya. Ini zita rangu ndonzi J Beura kana kuti Jose Beura. Ndiri chairman wemusangano weZANU-PF district inonzi Nathanshire Muyarira muri muHarare South constituency inotungamirwa naHonorable Tremo Kanopula riri ward 12 ina kanzera Simon Madzanga muHarare South constituency. Nzvimbo yetinogara inonzi Aiston. Yes. Baba mukatitaurirawo pamusoro penyaya yatauya kuzonzwa nyaya yekutendera pasocial media voice note renyu rikufamba ramuri kutsanangura nyaya yemwana ari kunzi akubava vamwe vana. Mukatitsanangura kuti zviri kufamba sei? Ndinotarisira kuti vana vanonzi vakashayikwa uri musi weSaturday. Apa totaura zvevana vangani? Vana 4. Saka vavashaya vakavatsvaka musi wese kusvikira vazobata kamukomana kainzi vanotamba nitarisira kunzi vane 12 years kanonzi Billy Mudhende. Kachinzi vatakura kubva nawo kuno kuAiston kuno kuWaterfalls vakaenda nawo kuHighfields. Saka vadaro vanenge vakazomubata kuma9 manheru ndobva vatenderera naye vakaenda paWaterfalls police station vachida kundozivisawo mapurisa kuti pane mwana atakura vana vedu vanenge 4, matwins 2 nekamusikana 1 nekamukomana 1. Akaenda nawo kuHighfields. Saka maresident akazosumuka kubva kuWaterfalls akaenda kuHighfields. Vasvika kuHighfields vakasvika vari vashoma ndobva vazama kuda kuti vaende pamba paya ndobva pakonzeresa ndobva vaita karusha bhichana ndokuzondifonera mangwana eSunday achoma kuseni kuti tine mukomana akaba vana vakuzivisaini semukuru wemunzvimbo. Ndobva ndati uyai naye kumba. Saka achipinda pajirahoro pamba pangu ndobva ndabvunza mwana waye zvakanaka bhosi anga asingadi kutaura kuti zvakamira sei uye mapurisa vangati munozoya muripota after 24 hours pane pangeenda vana vaenda kunotamba pamunogona kuzovaona. Saka ndakazoti hazvichakodzeri manje kana mwana waye ataura kuti kune kwandaindisa vana paagara kwaanomboti ndakamboenda nevamwe 5. Mushure machona mezvizvo mapurisa azouya ndokubva tavataura kuti mwana waye ataura kuti pane vana vandakavasiya kuHighfields panemba mumwe aimuti anozviti Bhinya kuda sort of a nickname aizvipa munhu wachina kuHighfields kwachina kwaanga achitaura kuGrenora kwainosiya vana ikoko kuGrenora or Highfields. Saka adaro ndobva tati hazvichakodzeri kuti mubve panapa pasina mapurisa because vanhu vanga vawanda singaiti. Ndobva tafonera paWaterfalls. Saka Waterfalls yakati no hatina motikari zvinezvi tinogona kunonoka kuuya. Ndobva ndareza futi kuHarare Central charge office kuti vatiwigirewo reaction team inogona kundoredha pamba panzi pane vana because vana vanozopedzerera vadi tavashaya. Saka tiri panguva yekutaurirana tiri papo kwakanga ari makuseni kumashure 6 ndobva vafonera vatete vavo variko kunhingiri kuHighfields ndobva vamhanya ndobva vaenda pamba paya ndobva vanonetsana. Saka tiri pakati pokutaudzana kwakwatova kuma9 makuseni ndobva Alpha India vangauya assistant inspector vangauya papo ndo vakazoti
kuti no ndatobva kufonerwa kezvinezvi vana vaya vadhambiwa kuSouthern Park saka ndokwava kunzi vari 4 vese saka takutoti tisumuke nevabereki vevana nemwana wacho akatakura vanavo ndokubva taisawo vesecurity vedu vemunzvimbo metinogara the likes pakaenda chairwoman wose munhu anenge ari mubereki anobereka bcause motikari yange iriwa nemapurisa ndokuisa security yedu yemadzimai chairwoman wedu anonzi mai Saidi and secretary for security wemadzimai anonzi mai Chingwe secretary wemadzimai futi zvakare anonzi Edina Goneso then nesecurity yekumain board kwedu kuvarume anonzi Peter Bvungu tikati chienda ine mapurisa mundoona kuti kana vana vasvika moenda navo papolice station yequarter force saka vakatakura nobva vaenda navo quarter force tikazonzwa pamashure pezvezvo zvikanzi mwana waye angoti vana vakanditeera ndichitamba but kwatakataura naye tichimubvunza ainde pasina kumurova kana kumurwisa akatotaura ndakatora vana vandikaenda navo bhosi kune munhu anenge achida kupota achirara nevana vachona anokuita sei anogara kuHighfields and ndakati ndabva nevana ava ndobva ndatora bhasikoro amene paanga atoritora ari babhasikoro racho zvokuti taitotarisira kuti babhasikoro taitotarisira kuti mapurisa pavachaenda pai vachatanga vada kuziva kuti bhasikoro akaritora papi uye paakazondoriviga raipushisa vana vachiteverera achipusha bhasikoro iri akarisiya futi papi nokuti tataisa kumva mwana wekuvanhu vemutemo ende vabereki vachona pataitaura navo inini sevanhu vanogara munzvimbo metogara vaiti mwana uyu akambobatwa akamboita zvechingochani ari mudiki kudaro vabereki vake ndivaitaura izvozvo baba vake ndivaitaura vanonzi big boy mudhende ndo vaitaura nyaya dzedzo vana mai vachona vanonzi Sofia Chunguno ndo vatakanga tichitaura navo panguva iyoyo ndo vaitoti sisi takambobatwa vakatoti ndine mapepa ari kumba mwana uyu anopota achishayikwa paimba ende anopota achiitikwa ndendirini anopota achiuya achiba mari achienda kwaanenge aenda ndizomuona kuti afamba sei saka zvakadaro ndo patakanga taperera isusu vaenda kuWaterfalls police station ndakazonzwa kuti vakasvika vana boy relax vanotorawo nyaya vana boy zvongorana nani chichi mapurisa anobva vati taona kuti hapana nyaya pamwe vana vakangoteera vachitamba but distance ndiyo yakazotirwadza sevagari yekuti yokubva kuEaston kundobata kuHighfields almost 15 kilometers pamwana ane 5 years vakafamba sei nemumwe mwana ane 7 years zvakatidya moyo stereki but takangoti sezvo mapurisa apuwa bhozo tingati vanhu vanenge vakadzidzira mutemo ende nevanenge vafeya vakaona kuti zvine kodzero yekuti pamwe vana vakatevera vachinda kundotambawo nemumwe munhu asi jese ndiye akatirwadza uye nematauriro angaita mukatarisa pavhidhiyo yatakamutora achitaura aitora ndakatakura vana ava then akaenda navo panosangana Axton naningiriki kumutamba uko akazokikumbira rori akaenda navo karori kaini makakakumbira muchiti muri kuenda kupi saka kabva kutamba kwevana mukaona makutamba zvedistance ye15 kilometers muchienda nevana asati apfuura 10 years simba rainaro kufamba kana inini chai 5 kilometers inozondirwadza kufamba saka kubva kuna Sekerod kuenda kuHighfields pano pakareba zingaiti saka ndo mamiriri akaita zvinhu zvachona kuno uko ende ndo mafambira zvakaita mapurisa akati kana tazowana umombo tinogona kuzomutora saka kutaura kwetiri kuitake zvinezvi mukomana anonzi Billy uyu ane 12 years atori kumba kwavo haana kusungwa ko chii chakaitika kuti mapurisa akurumbidza amusiya mushure mekuti vaona umbo wekuti mwana uyu ndiye akatora vamwe vana vadika achienda navo achinovaisa kune murume uyo anoti ane zvaida kuita navo kumapurisa iye haana kuzotaura kuti ndine murume wendoda wandaipa vana akangoti vakangonditeera vachinditeera kumashure vachida kutamba nei ko pavana ava vakatorwa mapurisa akazoita here macheckups kuti aone kuti hapana akabatwa akanoti akakanganiswa pavana
mapurisa vakomana vangu vesekiriti vakaenda panoti vakatakura vakaendeswa kuEdith kuti vandoongororwa kuonekwa kuti hapana akabatwa here, hapana akaitwa here chimwe chinhu chaakaitwa. Saka iki kuti takamirirawo maresults ekubva kuna ana chiremba kuti tinzwe kuti akamirawo sei. Maresults asati abuda. Hatisati tamanzwa. Tachichotiwo nhasi tikapedza zvitiri kuita tichachekawo nevabereki vavo kuti vatiudze kuti zvaapape ende zviri kuenda sei. Semafungiro enyu regai timbokutorai kumashure panyaya iyi. Muri kuti vana ava vaitamba munharaunda vakangoerekana vadisappear. Vabereki vavo zvakavatora nguva yakareba sei kuti vaone kuti vana havasisipo? Vabereki vakatanga kutsvaka vana, vari kuti takatanga kutsvaka vana kuma11 dzemakuseni kusvika na9 dzeusiku ndo dzavakazobatawo mukomana anonzi Billy akaenda nevana. But anotonzi Billy uyo aonekwa usiku wacho nababa wake. Baba waBilly ndo vakaona Billy usiku wacho. Bosi vanhu vaingotocha vachiteverera mese makanangira. Akatombotiza. Wakamuona akatiza? Akatombotiza Billy uyo. Okay. Atiza ndobva vamubata. Vamubata ndobva vamubvunza kuti ko vana vangu vanawo varipi? Akati handina mwana wandambotakura. Ndokuzoti paya akuita sort of munhu akutaurwa naye achivhundutsirwa kuti akaenda naye kumapurisa takuzodini. Ndopavakazoya naye kumba kwangu ndopakatanga kutsanangura. Takutoti no takada kudeedzera masoja kana mapurisa panapa worohwa zvakaomarara. Ndopakazotanga kuti aiwa vana ndaenda navo kuno kwakadai. Ndopakazotumisirwa vatete azvanzi baba vachona vaBilly kuti ndai munocheka kuHighfields paimba pakati bosi padhuze nekumba kwavatete vacho kuHighfields kwacho. Ndobva vaenda vari paimba paya ndobva vatanga kupenga vakuda kurwisa vatete vaya. Mushure me 4 hours ndopakazonzi vana vadhambiwa vari kuwanikwa kuSalisbury Park. Saka mukufamba kwenyaya mutikuona kuti kudhambwa kwaita vana yanga iri nyaya yekuti atete vanga vaenda kunovhunza kuti panopambosvika vana vakadai so. I think ndo maonero angu because nguva yose nematendero akaita vanhu nekuita sei ingade vanhu vakatoziva plus munhu asinawo chaanacho mukauya muchindibvunza mabvunziro endete ndinofanira kungodera zvomuri kutaura izvo muri kundinyepera kuti ndaita zvakati nezvakati semunhu maZimbabweans kamunhu akapfuura achindobvunzawo nzira unofanira kungotaura kuti hamunotaura ndinoenda kumarondera ini kumarondera asati ndambokuendawo so muchionesanawo masaidi ese. Chairman, pavana ava pavakawanika kwanga vadhambiwa uko pana akakwanisa kutaura navo here kuti anzwe kuti ndiani anga avatora, chii chakamboitika pavakatorwa, mafambiro avakaita kusvika kuimba kwavanga vatorwa? Chokwadi chese chekuti vana tizive kuti vakanga vatorwa nani takatochinzwa kuna Billy uyo anotya Fezvi because ndiye akatotaura ndakatakura vana kubva navo kunoku ndikandokumbira rori ndikavatakura ndikaenda navo kuHighfields ndikandovasiya paimba pakati pane munhu anonzi Ningi. Saka isisu chishuwiro chedu ndechekuti taitotasira kuti zvichasvika kumapurisa ekumachipisa then kumachipisa vandocheka kuti vaimba ava pane munhu here ari kutaurwa nezvake nemukomana wayo anotya Fezvi ende baba vacho navaiti paimba apa ndopaziva ndonya kutodirecta azvanzi yavo kuti endai paimba yakati. Okay. Baba waBilly vaiti ndinobaziva ndo vakadirecta ndo azvanzi yavo kuti ende ipapo. Semunhu mukuru mungatitaurawo here kuti munofunga kuti zviri safe here kuti Billy uyu akanzi akaba vana ange ari panze asina kusungwa, nekuti tichitarisa mafambiro enyaya tine vabereki vakabirwa vana ende vari munharaunda imwe chete iri kugara mukomana uyu, munopaonawo sei apa? Zvakaita sezvizvo tiri munharaunda imwe chete makabiwa vana uye uyo achigara munzvimbo imwe chete. Billy anotya Fezvi ana abereki ana baba naamai vanogara navo ende chandakazoona ipapo ndechekuti vakatombogara kuHighfields kwainzi kwakaendeswa vana. Okay. Saka kwetiri kana akazviita hazvitifadzi ende hatitofariri munhu akadaro kuti agare muarea metinogara isisu. Ini semukuru wenzvimbo handitotarisiri kuti tirambe tichionana naye kana akapara mhosva iyi mushure mekunge mapurisa kana azoita basa rawo akapedza akaona ariye akazviita kunyange nesi hatitarisiri kugara naye, asi kana asina kuzviitawo vana vakatevera vachiti vari kutamba naye
hatongoti kufara kwevana, but chimwe chinozotinetsa ndechekuti iye ari kuti kumashure uko ndine vamwe vana vandakambotakura vamwe 5. Saka nenyaya yekuti paiva nenoizi dzimwe dzadziripo taida kutoziva kuti 5 vana vaanoti akambotakura asati atakura 4 ava ndeve kupi, tinzwe futi kune vanhu vakambotorerwa vanavo kuti ndezvipi zvavakasonganawo nazvo mushure mekunge mukomana anonzi Billy atakura vamwe 5 akaenda navo. Uye chechipiri ndechekuti baba vokumubereka vachona vanonzi Big Boy Mudhenda vaitotaura kuti mwana wangu akambobatwa akamboita zvechingochani patikofezi pavo. Saka ndaitoshayiwa chitoti ndine mapepa ari kumba takatomboenda kwadhokota, saka zisati tawana zvinhu zviri proper zvichichi ende vanhu vaakataura vasati vasungwa vakazoita sei vakazodidi. Saka isu taida kuti tatopedzawo nyaya tozotevererawo totsvakawo ve-social welfare veve kuti yamutibatsirewo mumbonzwawo muteererewo nyaya yaBilly, because kana akabarwa kumbe yosenzwa achiita sengochani patikofezi kuda kuti vana vese toita kutotyira kuti vaanotamba navo anozovaticha zvimwe zvinhu zvisiri zvomunzvimbo metigere. Uye senyika muno munyika hamubvumidzwi zvinhu zvechingochani izvo kuti mukadzi anorara nomumwe mukadzi, murume anorara nomumwe murume. Saka taitoti mushure mekuti tiri kupushana nezvizvi zvevana 4 vakamboshayikwa vakazowanikwa mushure me2 days, tinzwe kuti uyu akambobatwa navabereki vake, chimbomuongororai mumboona, because anogara mune vamwe vana anotichei vana vetinenge tinavo. And chechipiri tinenge tichitiwo munzvimbo metinogara munhu wese ane mwana wake apfuurawo 5 years chikwirawo kuti anogona kubuda mujirauro achitaura nomumwe munhu, mupotai muchiona kuti ari kutamba nani, vaari kuswera nawo ndevapi uye ndezvipi. Kuti unoona bamwana achiwirira nemumwe mudhara akura sei achiswera naye wauzi kuti zvii zviri kuitika kwaari. Saka tinongokumbirisa kuti vana vanasikana vana vanakomana chengetedzai vana pamunenge muri mese, tarisai vanhu vavanenge vachitamba navo kuti vavari kutamba navo ndivanani uye ari kudzidzei. Zvomuri kuonawo munotopedzera makuona kuti mwana uyu zvaari kuita dzimwe dzengure ndikutarisa kuna Billy ari kuti aipota achipuwa mari, iwe somubereki unofanira kuziziva kuti ye mwana uyu ane hembe nyuwani patikofezi 10 years aitenga nei. Mwana uyu aswera ndanzwa kuti Billy uyu wokutakura vana anopota achitamba suluka mumashabhini. Kuti unofanira kungobvunza mega kuti iye Billy wachona mwana wedu ndivo vabereki vake chaivo, bozi apa tasingakwanisi kuvabvunza papari panguva yakaoma paiva nevamwe vanga vachitsvaka vana vavo. But taida kuti kana tazovaona isu vatungamiri tovabvunza kuti mwana wenyu kana achindotamba suluka daily, suluka inoda 50 cents mushabhini, imi muri kumbofunga kuti 50 cents Billy uyu ari kumboshandepi? Ende kuti mwana mudiki achipinda mushabhini chii chamupa simba ari kuenda ipapo patikofezi. Uyu atori zeya rekuti anokwanisa kutobhinyiwawo neamwe mabhinya. Handiti mungatitaurawo kuti chii chamungafunga kuti chingaita kuti mwana mudiki akadaro asvike pakunzi iye ndeakutotora amwe vana achivaendesa kune vanhu vakadai? Chendiona nechekuti kana baba wake vaititaurira chokwadi chokuti akabatwa akaita ngochani, mukubatwa kwaakaitwa ikoko munhu akatoravira mari dzine ropa dzine mweya wetsvina. Saka kuti sort of a satanism amene chimweya chatomupfeka, kana zviri zvemashuwa zvaitaura baba wacho, kana isiri self defense, kana chiri chokwadi chokuti akabatwa akamboitwa ngochani mwana kuti yatova satanism, because tikatasa kuti zvivindi zvokuti akambotakura vamwe 5 akaenda navo ende vana vatisati taziva kuti vakadzoka navo rikati hana, then tobva tazowana kuti 4 ende kuti nepolisi isati yanatsa kutofeya nyaya obva wangoneta obva wamusiya obva atombodzokera kumba, zvokuti aitofanira kumboendeswa kana kurehab chaiko kwamama auxiliary munanga uko first lady wombonomutsvetemo wachibvunza kuti mwana uyu zviri kufamba sei, zvii zviri kuitika kwaari ende vabereki vake zvakamira sei, magariro ake chaiwo nemakuriro ake kusvika paari nemweya wazomubata uyu zvakatanga sei. Pakufamba pakuita nyaya ndikunzwa vanhu vakawanda mumacomment section akutaura kuti mwana uyu ari kushota shamhu haasi kurohwa. Vanogona kumuti ari kushota shamhu haasi kurohwa, zvine kaviri, because mutemo muno munotirambidza kudaro. Ende chechipiri ishama isiyo inogona kuranga mwana chete. Tine vanhu vanoita zvechivanhu zvokuti vanogona kufamba naye, vanonzwa, vanotaurawo nevari pasi, vanomasvikire nzvimbo, vane midzimi inobuda vachisvikirwa. Tine vanhu vanonamatira vanhu
vakuru vemachechi kune kumasowe kuna vakawanda vana baba Makandiwa the Lex vana Hubert Angel kuna unana Sayucha kupi kwaanogona kundonamatirwa kukuti vambonzwa kuti chii chiri kunyanya kunetsa mwana because ukaona munhu akaita seuya ane zvivindi zvekutocheka kana munhu kudambura musoro because munhu mukamunzwa aitaura ndinopota ndichipuwa mari ende vandaendesa ava ndisati ndapuwa mari yacho kureva kuti anga itori netarisiro yekuti achadzokerako ondopuwa mari uchitoziva kuti vanhu vari kuchema mumaraini mwe ndinogara nababa vangu namai vangu vari kutsvaga vana indi akutodzokera kundopuwa mari kureva kuti akandosiya vana kwaIfields ane tarisiro yekuti Sunday or Monday achaenda ondotora mari yevana 4 vaasiya ikoko ukaona neeji yaari kureva kuti pane kadhimoni kari paari ende zvairamba zvichiitika ende zvaitoramba zvichiitika because eji yake kuti umufungidzire kuti ndiye anotora vana munzvimbo nezvaari munonoka kuziziva zvokuti muarea munopedzera mapera vanhu ndizvozvo. Mashoko amungada kukurudzira amwe vabereki kunze nekuti ndikuona kuti paaudio riri kutenderera makataura maitaura nekubatikana zvikuru panyaya yekuti safety yevana chinhu chekuti vabereki vanofanira kuti sei vanofanira kunyatsotarisisa. Ndezvipi zvamungataura kune vabereki vakateerera chirongwa ichi nekuti takuona kuti mazuva ano danger haichangowi nevanhu vakuru chete kunyange vamwe vana ndisingazivi kuti zvikubva kumatv ari kuona here zvavari kuona pasocial media here zvikuita kuti vasvike pakuita zvinhu zvakadai zvamungada because Bili aitotaura kuti munhu yanosvika achitorepa vana ende aitozviziva at such a tender age. Ndezvipi zvamungada kutaurirawo kune vabereki vakateerera chirongwa chedu nhasi? Chikurukuru chendinotaura inini zvangu eindienda kuchechi nditori pastor ndinokurudzira kuti ngatinamatire vana vedu ngatitore vana vedu vachiziva Mwari. Mwana akaziva Mwari ane madzorerwo anoitwa. Ndava kuchechi kwetinoenda kune vanhu vokuti ukanomunzwa achiparidza ane madzorero aunoita iwo nemadzorero unoita mwana but shamu hombe inopfuura zvose ndiJesu. Mwari ndo vetinovimba nawo. Hakuna ndava vana vatikaramba tichidai mhosva dzacho dzinoparwa dzinobva futi muvanhu. Kana uchiita zvechivanhu ichiita nemwoyo wose wobva waperera kuitira kuti zvine zvaunoita zvachona zvifambe zviti zvakanaka. Uye chechipiri ndiri kungotaurira kuna amai zvinhu izvi tichitotarisa zvinoitwa kana pachikoro panodzidza vana. Tarisai kuti vana vachienda kuchikoro zvaari kudzoka kumba nezvaari kuita maunhu hwemwana unoenderana here nezvandaa ndichimbotarisira kumwana wangu. Saka tiri kuti satanism nemweya yekutengesana yevamwe vanhu hazvinei. Vamwe watova ma11 unotomuzwa kuti akazokomita suicide mushure mekunge ashandiswa achinzi uchada kuenda kweTerio Guinea anyeperwa nomwe munhu ondosvika ourawa ari munzira asina kwaenda. Zvinobata kuvakuru nokuvadiki. Tarisai vana vachibuda mumba, nyika yashata haisina kumira zvakanaka. Kune vanhu vanoda kurarama neropa romumwe. Saka ndiri ngoti ini chikurudziro yangu mai vane kugara nemwana kunyange vasiri mai vavo kunyange vari vatete kunyange vari mbuya chekai kuti mwana nyange achienda kundogeza achiri right here achidzoka achidya. Tasai kuti madyiro ari kuita zvaatakura ndo zvamama mupa here kana kuti ane zvimwe zvawedzerwa. Chekai mabhegi evana kana achienda kuchikoro. Chekai adzoka. Tarisai nyange akaya neballpen nyatsa kutarisa kuti yandamupa neyaava nayo aiwana sei. Vana vari kushandiswa muzvinhu zvisiriizvo. Mwandoba mwana womwe munhu achimubira kuenda unopuwa mabhisiketsi nechi bozo yombana aitotaura ndakapuwa chibhasikoro. Saka mukatarisa kuti bhasikoro nemwana womwe munhu wawashandira mwaadini wotonzi aurayirwa nyaya yekuti uyu apuwa bhasikoro $65 hazvina tsikuita zvakanaka. Ende uye vabereki vachona tinokumbisa kuvabereki kwaona mwana adzoka nefoni iwe usina kumupa mari yefoni uri kumboti foni yaiwana kupi? Uri kudzoka mwana ari kudzoka agadzirwa musoro aiswa Brazilian $200 musoro uri kumboti weBrazilian aiwana kupi? Saka tinongokurudzira kuna mai nana baba ndingangoti kumunhu wese anogara nemwana tarisa mwana kuti zvinhu zvaakabata zvese zvauya nazvo ambozviwana kupi. Ndo mapinzirwo ari kuitwa muvana muzvinhu ende zvinoratidza kuti mwana uyu haasiri ega because pavakatosvika kwaIfields
vakatosongana nezvimwe zvidhaka vakatoti Bilito muziva ingochanika vakatoda kutorwisa vamwe vanhu vanga vaenda ikoko. Saka kureva kuti kwatona mwana mudiki ane 12 years akuzikanwa munzvimbo nezvidhakwa kuratidza kuti akura muzvinhu zvacho. Aiwa chairman, tinoda kutendai nekuti betsera panyaya iyi. Tichange tichiramba chikuigirai maupdates kuti nyaya iri kufamba sei. Tisangane zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village.